Chandingangotaura ndechekuti upenyu hwedu huri panapa, mararamiro edu akatosiyana zvachose neupenyu hwatararama kwatakabva kuma-closed prisons. Panapa tinorarama upenyu hwakangoda kufanana nevanhu vari panze. Hunozongosiyana pakuti tichiri vasungwa tichirimo mukati, asi zvatinorarama tichiita zvatinoexperience every day nemabatiro atoita mabasa edu tinongoda kungofanana nevanhu vari panze. Ndizvo zvandingangopindura ndichiti. Saka upenyu hunototinakidza kunotifadza zvikuru tiri pano. Chekutanga rikaindi takasike kutanga kuti bude. Takatombobuda tikaenda tikanosangana nemhuri. Saka kuda ungati expressed experience ndo yatingati kuda kune vamwe yanga iri bit difficult. But sevanhu vakamboenda takudzokera zvakare tingonotarisira kungonotarisa mufaro chete nemhuri. Zvikuru sei nguva yatakatarisana nayo yefestive season. Kuwana mukana iwoyo. Vamwe vakasungwa nemakore, vane nguva refu, vamwe vane nguva pfupi. Asi mukana watapiwa kuti tinoita pamwe chete nemhuri nguva yeXmas. Zvinhu zviri kutifadza, saka takangotarisira kunofara nemhuri dzedu pamwe chete tichidzokawo zvakanaka-naka. Uye zvichipa mukana wokunorongawo zvatinosiya taronga. Nokuti panotipa chansi iyoyo yokuti unogona kunoplana zvinhu zvako muri pamwe chete nemhuri. Zvatisingakwanisi kuita kuti takavharirwa kuma-closed prisons. Saka tiri kutarisira une mufaro zvikuru. Tinofara nemhuri dzedu. Inini ndikupikira musha yeRehabilitation. Chekutanga ndikainditaure ndichiti hatidi kunyeperana. Prison is never a good place. Saka encouragement yangu kana tikurudzira ndingaita kuva ndeyekuti tisapara mhosva kuti tisawanikwe tiri mumaprisons zvatakaita isusu muno. Ndo chekutanga. Chechipiri ndechekuti kune vanenge vawanikwa vaamo mukati, prison is not the end of life. Pane zvakawanda, saka unofanira kuzvitarisa uine positive mind. Hongu panenge pavakanganiswa uyewo inzvimbo isingakurudzirwi kuti vanhu vavamo, asi kana wavamo pane zvakawanda zvakanaka zvinoitika muprison zvatinodzidza pareform yedu yatichidzidziswa tichiita nereintegration process. Saka pane zvakawanda zvimwe zvekuti unotarisa kuti unodzidza uri mujeri. Isu tadzidza zvakawanda zvekuti kupinda kwandakaita ndiri nezvandave zvinezvi natori makasiyana. Pane zvakawanda zvandadzidza mujeri zvakanaka chaizvo. Angoti ndo imwe the positive aspect this process yeopen prison yekuti tiri kufanira introduce to the society kwatakabva tisati tapedza chirerero. So zvinobatsira one pa acceptance. Munhu uchiri mukati kajairira kukuona uri kuchibuda panze kuti patinozobuda paya tapedza masentensi edu zvinenge zvinhu zvavanenge vatojaira kutara. So at the same time pane zvakawanda zvinoitika zvinodzidzwa sekutaura kwandaita zvinodzidzwa nomajeri. Saka community kana kuti vanhu society at large inofanira kuaccepta kuti hongu munhu anogona kungakanganisa pakaenda kuprison, but pane maprocesses akawanda ari kuitika muno. Ndingangoti majeri edu amazuva ano nemakuru anaya asiyana neakare. Dzakudhara yanga iri yatingangoti ritual yekupanisha munhu, but this time it's more reforming nekureintegrate munhu musociety. So zvinenge zvaakubatsira zvokuti there are a lot of positive things kudzidziswa. Vanhu vari kushanda, vanhu vari kuchena macourses, vanhu vari kuita maactivities akawanda anovabatsira vaakunze. Vamwe they have been managing to support their families from within here muno muprison because vari kutoenda kumabasa vamwe vedu. So pane zvakawanda zvinoitika mumajeri. Not only kuti zvinhu zvakangoshata zvavanoziva zvaingoitika kudhara makore akudhara. Izvo pane zvakawanda zvakanaka zvinoitika. Handifungi kuti chindakupa chindakutorera because kwatiri inotori privilege isiri extended kune vamwe. Isi tinotoona kuti we are the chosen few. This scheme I apply to everybody. Remember there are more than 20,000 inmates. Isi were just 66. Wopuwa mukana kuti chimboenda kumba unoona nemhuri yako for some days then you come back. Saka idea yekuti ndambopiwa ndadzoka hatitomboioni in that sense. Isi tinongodzwa kufara kuti tikupuwa mukana iwoyo because it's not a right, it's just a privilege. Saka tinotofarira mukana iwoyo. Kana iri mhosva yakanangana neyangu, I would rather we keep quiet about it because inyaya dzisiri mumacourts because I haven't exhausted all legal channels. Saka ndinozoita prejudice my case. Saka inyaya ichiri kumacourts nanhasi because yakuma-high courts. So I wouldn't want to talk about it. Yeah, I think my challenges ariko zvavo, but as we are moving forward, I think zviri kuenda zvitanani. But my challenges, I think, it's more to do with the finance, my resources. Kuti
resources permitting, 1 maybe inogona kuinclude vanhu vakati one day. 2 in terms of activities zvinoitika muno open prison we could have more activities, especially zvine chekuita training and job opportunities, because pane job opportunities ari kukretwa vanhu vachienda kumabasa vachidai. Saka pane maissues etransport nezvimwe logistics. Saka maybe issue yemaresources, it comes back to resources, and probably it just tells nenyaya economy yedu yatinayo kuti zvinhu zvisati zvamira zvakanaka naka. But more resources being found, I think the scheme can be made better. Ne 22 years. Yeah, nyaya yekuenda kumba ndikufara nayo just because ndakatungwa 2017 10 years. Saka ndifunga inyasha dzaMwari panapa inzi panouyawo madhara, but ndakatongopindawo kunoku inyasha dzaMwari nokunamatawo kwataita taimba makwaya tichiita seise majeri. Saka ndandakangotrustona vanhu vakawanda masiku rataigara nawo. Saka ndoko vakazondiisa kunoku. Saka sofa ndoita zvechikoro, ndakugona kusona, ndakugona kuweredha, ndakugona kuita sei, ndakugona kuita zvinhu zvakawanda kuti ndakabudawo pano handichakwanisi kubata zvinhu zvevanhu, ndokwanisa kuzviitira zvangu nemaoko angu. Muje mama uchipikira yanga indechi yamudi kupikira ye plain robot. Uhoya panapa wadzidza chii kumbedzi nekwangori close? Kuclosed kwako kashata just because vazhinji vacho vanoti vakabuda nhasi mujeri mangwana kuti vanogona kuti udzoka kuti. Saka panapa maenda dzidza zvakawanda kuti panapa chikoro chiripo, zvese zvinhu zvekuita zviripo, mupiwa mabasa unosarudza kunhu kwaunenge uchida kunonodi kunoshandira. Unoenda kurehab, unotaura neverehab, ukuisa kugengera vanongoita vanongokwanisa kushandira uchidzidza. Hapana munhu anorambidzwa kuenda kuchikoro, zvese zvinhu zvezviitika. Osanjaje anogona kungokutorayo kudzaraita ukomana kana usingakwanisi kushandira uku uya uku ndogona kuenda kumaricho unoshanda, mari yangu inenge iri yangu. Saka uri kuenda kumba nditi ndoti utiudze munhu waunofarira kusvika uchiona kuti munhu wekutanga kuti ukamuona unonza kufara ndiani? Ndisisi wangu anonzi Rodagondo. Uchifara kuti ndakasvika ndo panapa kufara. Ndiye ari kuchengeta mwana wangu. Makarora? Yes. Saka mashoko amunawo kuna sisi wako ndekuti mashoko anaona sisi wangu ndekungoti ungowana matrona Mwari dai vakawedzerwa makore ekurarama just because ndo first visitor rangu ndiri munonjera. Chero zvese zvinhu chandichingoda ndangomufonera nogona kuti monditrova icheni. Ndeke chingani muchunja muchikuda muchimapira ndiko kutanga sofa kake chitwe. Ndokoti yambiro. Ine yangu yambiro yandongova ndongoti ngavasiyane nezvinhu zvevanhu, kubira vanhu kwakashata. Vanhu ngavachinge nekudzidza vachienda kuchikoro vakwanise kuzviitirawo mabasa avo. Ndo mashoko andongovasirawo chete iwawo. Inini zvinhu zvandoda kunoita sofa ndakabuda jeri ndinoda kunotsvaga basa rangu rekuweredha. Ndo zvinhu zvandakanambijazo ndo zvandane experience nazvo. Ndokuti chero ndakapiwa chinhunzi chiweredha ipapo ipapo ngoro anditi 2 days nayo ndoita 1 day nayo. Saka nendiona kuti zvinhu zvondipa mari fast panoti ndonojamba nemawindo ndichiba zvinhu zvevanhu ipapo handikwanisi. Ipapo ndoda kutenda kuna commercial general kuti zvaakatiitirawo zvinhu zvakanaka kuti vhuriro open prison. Just because ngadai papasina open prison ngadai tatingori kumaclose, hapana zvinhu zvatenge tichiziva. Ungadai tomboramba vamwe vaitoramba kutoya kuno, but sofa vachitotiona tichinzi takudawo seizvozvi vakawanda vanogona kuuya kuzodzidzawo futi semadzidziro atoita atiri kuita. Mashoko anongosirawo kuna communal general wedu todai akarambawo achiwedzerawo vanhu vakati wandei kana maopen prison ovhurwa wakawanda kuitira kuti vanhu vakawanda vakwanise kudzidzawo vagobudawo vane zvekubata panze, ndokuti mhosva dziite dzishoma mukuparo panze. Mukomplaini ndo wangu ndakasangana naye ndomukumbira ruregerero pane zvandakaita just because munhu mukuru stereki wandakaparira mhosva. Saka nditomukumbira ruregerero. Funga pandakatomboenda pandakatomuona ndikanomukumbira ruregerero, iye akatozvitambirawo akatonipa $10 ekutozodzokesa kuno. Ndinozi Donald Maxwell Mahoyo. Ndine makore 78 kubarwa. Ndakapinda mujeri 2019 in August. Mhosva yangu ngeyerepi. Ndiri kuistira 40 months ndiri kupika. Ndasariwa 12 months basi. Indagara ndiri mudhireni mukati semunhu ndisikasanyasi kuona.
ndiri kuda kuita project ndinoziva kunda kuziva kwendinoita saka ndinoda kuita project ndiri paumba mwana wangu ane stand muchaloki saka pakati kure ndoke ndinofunga kuti ndikaenda koita project yangu mai akashaya. Saka pamuri kunosvikira kumwana wenyu? Mwana ndiye akutondichengeta, ndiye apa pandama. Uyu mwana wamakarepa ndoukama kana kuti? Hapana ukama. Musha wendaigara, kukombondi kwendaigara, dzimba dzitakapuwa nekanzu kuChinoi. Saka muda story yacho. Titaurire henyu muchidimbu. Saka wati hapindi zvokuti tinoda kuti kwaindi cheese nditi tuya tichinoka windo ndinoka padhoo inoti ndiani totisa. Saka vana ava wana mukomboni. Saka vana ava vanga vachigara wega vari 3. Vaigara wega vari 3. Mabereki vacho vanga vari kumakorokoza vachiita zvegold. Saka ndo vandati mwana neroja rangu manje uri kuonawo sei? Kati vana vanhu vari kufumura ya. Kati zvitoita mwana weroja wabva ati ndakuenda kuwabata ndiye navo. Vana ava vanochikomboni. Saka zvinozoita manje mangwana unoenda kwewoita kwachakupusira kutaura hwako varova zvozi ndarepwa. Ungafanira ndiri kurota. Siya zvakadaro. Isu tomirira namai wacho nababa wacho kana chingauya paweekend. Ndoatara zviri kuita vana vavo kuti handizvidini handizvikwariri. Saka kona tuyarova ndendataura ndiomira baba namai tova tongochinja statement. Kwabva vakaenda kune maneighborhood sasa muntaraunda tasinga munokeri zvekupenga aitirepa anga shamwari achienda kumaneighborhood ati pano tadza kutaura mukoti. Vanga vari muzera makore pamakore? Mumwe wacho anga ine 11, mumwe wacho anga ine 9. Saka tinoti makanyeperwa baba? Ndiwo proper chaivo kuneva fake chaivo. Hamuna kupara mhosva? But anyway, since I'm here, see, the thing is, ndiri muno handiti. Saka there is no point yekuti ndina kupara mhosva kana kuti yanini zvinosounda. I respect the judgment of what. Saka baba muri kufara zvakadini mukana wamapiwa uyu na komishina kuti mubudewo mumbonoona vari kumba uye muchidzoka zvakare apa muri ari mujere munongoziva kuti munozvinzwisisa kuti mukati mejere kwana wakupuwa mukana kumuti unoenda pane kumwe kuvimbikawo kana kumwe kwakuitika pakati penyu ende pane dzimwe tarisiro dzavakuona pane zvavakuona mukani mumafungire enyu wokuti vakumbokupai muchinopinda mune vamwe muchidzoka. Semudhara ndakapuwa chance yekuya pano paKonmara. Handina zvendinoita. I get full respect from eyes of the Ningigi, my guardian, regardless of rank or so. One respect, I respect them. My prayer to God, my prayer to God, is that ndaida kubva pano ndisina kana officer 1 wendadenana naye ngekuti ivo vari kundibatawo zvakanaka neni ndinoda kuripe the officer in charge tiri in good books zvakanyanya. Second wavo ndiamai kwandiri handina chendinonyanya kuti ndikataura vanondibata semwana mudiki ndiripuwa my 12 respect sababa. I'm the oldest ningi musungwa panapa but ndirespect yakakwana inopuwa neofficers. Nongona matauna Mwari kuti dai ndisina Satani anozopinda mwandiri ndione respect yendinopuwa zvichiparadzane nerunyararo. Kode zvipi zvamunotarisira mukasangana nemakomplainants kana hama dzemakomplainants enyu zvamungatarisira kuti ndikasangana nemakomplainants vanhu vanokomplainera dai vasatosvikawo pano nekuti vangazonyara mubhedhu wendiri kurarira wakanaka kana kumba handina zvoda. Saka vangatonyara ungagumba handina nebasa nawo. Ini amene ndiri mukristu ndakabatwa neshoko raJehovha zvakanyanya ndichipinda futi muchituku unoku ndichibva ndafundiswa zvakanyanya nemapastors and so on. Good relationship, how to stay together,
mean peacekeeping like here aumbozwi izwi rinotuka pano osanchajani kuzwa kuti watuka munhu haadi panapa we take issues as brothers saka ndina basa naye wakangozviitawo ndizvo tese Jesu Kristu akaningirika akauya akamutsana wakafa akadini akaita mapipesa akanyanya asi vanhu vakamuuraya akafa arimazvona saka inini hangu chimbeva zvangu ndingazivi hapana handitomborina nebasa naye kana notoada chaizvo grape two heads silent rotimonemo ndakapinda mujeri 217 saka parizvino izvi ndasarwa nemakore mairi ndiri suppose kubuda 224 muna January saka ndiri pano paopen prison paKonmara parizvino izvi. Mhosva yenyu yange iri ichi yamakapikira? Mhosva yangu yandiri kupikira false rape yangonzo rape unoti zvakangobuda pamuzukuru wangu mwana wemukoma ndobva akanga achiita zvomusikango zvekumhanya nevakomana saka ndakazongopomerwa mhosva yandisina kuti ndiite yasina kuita. Kumusha ndekupi baba? Kumusha kwangu kuGoromonzi. Pamuchasvika Goromonzi semunhu wechikuru ndeipo yambiro yamunopawo vamwe vechikuru pano muchanonga muchiindarakta navo ani munoona kuti nyaya dzerepu dzevana vadiki dziri kuwanda kuvanhu vachikuru ndapi mashoko eyambiro amunoda kunopa kune vamwe vemuzera venyu zvichienderana nemhosva dzakamakara mashoko echenjedza? Yambiro yandinopa kune veruzhinji kusanganisira nehama dzangu ndinoyambira kuti vakomana idzi kubata mabasa edzimhosva hakutenderwi uyezve kwakashata zvikuru nokuti jeri randaona kubvira 217 tiri kuma-closed prison majeri tanga tichiona nhamo yakaipisisa kunyanya inda dzinokuruma zvokutoti dzinokuruma misi yose kana mugumezi muine 1000 ziva kuti inda yega yega inoda kuti kunwa ropa iyoyo uyezve munogara makaungana zvokuti kana muri musero munenge muri makaita overcrowding zvisingatenderwi zvokuti dzimwe dzenguva unototadza kufema nekutsva. Chekudya hautenderwi kuti chekudya chachona chiri muma-closed prison kana chisingawira neropa rako rinozongovawo dambudziko kwauri saka kuti uite mabasa edzimhosva ngatisiyei kuitira kuti tiwane kurarama zvizere pamusoro penyika. Akandike kutanga apa kuChristmas kwandiri kuenda uku ndikutarisa kuti ndinogamuchirwa neChristmas yekuonawo hama dzangu sezvo pano paopen prison pane mukana wokuti tiende uchinoona hama neshamwari dzako saka ndiri kunyanya kufarira izvozvo kunoona hama neshamwari zvandinoswowanawo ikoko zviriko ndo zvandinogamuchirawo saizvozvo. PaChristmas apo nyaya dzatingangotaura ndinotanga ndaexperiensa kuona kuti right panzi pakamira sei nemabasa ari kuitwa ipapo akamira sei saka ndinoswakurudzira kuti vakomana ngatipindei mubudiriro yenyika yedu kuti tisadzokere shure. Vanorima rimai muchiendera mberi, vanoitawo zvavanoita muchiitawo zvamunoita wemabhizinesi nezvimwe zvakasiyana siyana kuitira kuti nyika yedu igova nerudadiso. Tine 65. Munhu wamakarepa anga nemakore manga? 10 years. Muno mudzimai? Mudzimai handina. Mudzimai akashaya kana kuti hamuna mbogara naye? Ndakasaini nemudzimai 1981. Chikonzero chii? Chikonzero chekuti ndakamubata aine chikomba ndobva ndangosiyana naye ipapo ndichiti ndingazondikonzera zvirwere saka ndakabva ndangoora mwoyo kwenguva yakareba kuti ndichizotora mukadzi zvakandinetsa zvikuru asi ndanafunga kuti ndizotora 217 kuti nditsvage mukadzi wekuti ndiroore saka ndakabva ndangosungwa 217. Nenyaya yemakore? Nenyaya yenhiri. Imi vana mune vangani?
handina mwana wandakabereka ndakashaya 1981. Saka vadzidza muri kuti hama izvezvizvi wakamira sei ukama hwacho kwamuri kuenda nevamwe vamuchiri kufambidzana navo vane vachikuonai? Sandiri kuti hama idzodzo vanin'ina nehanzvadzi vana vamainini nana baba mudiki nana sekuru izvezvo ndo kwandiri kuenda kuvanina vari pano yachizondiona ende vachindibasa zvakanyanya. Sanga titi maenda panze saizvo handiti munosangana nehama dzokuti watoona mukana wekuti usadzokere kuje uchadzoka kuje kunodini wadi watongogara puno kuti usiyana nezvejeri. Kana ndichinge ndaenda ndinozwa mutemo wejeri sezvo takambobuda ndakawataura mutemo wejeri takadzoka saizvozvo havatobvumi kuti nditove munhu anenge aita sekunge ndatiza kana kuti munhu anoda kuti achinje pfungwa dzekuti asauye kuramba kuuya izvozvo havatozvifarira vanototi dzokera unondese unopedza jeri rako kana pedza jeri rako wobva uyo mune zvakanaka. ndondifurandisi makaitei musha yangu ndi-stock theft ndakatongwa 9 years ndikabvisirwa ndikasarwa ni6 years. So kumusha ndekupi? Kumusha kwamtoko. Kwamtoko ndoko wakaparira musha ndokwari kuinda zvanhasi wanga wakaroora here Francis? Handisati waroora. Saka apa uchibva pana pari kunanga kunani? Kuna mukoma. Kuvabereki vari kupi? Vakashayika. Vakashayika. Okay, toziva kuti izvezvi tinozati tapinda tiri muChristmas ende ukatarisa nezvawakaita izvi wakaita kunge dhewa uri kunosangana nemanzvimbo kune mabhendi chine chii zvakasiyana ndezvipi zvauri unotarisira kugara uchiita iwe wakazvichenjedza uye nokuchenjedza vamwe uri panzvimbo dzakada seidzo muinteraction nevamwe? Inogara ngoti ndinofarira kugara mupari nyararo bhuzi ndozvati mafaro yandi akatikonzeresa tipinde mukati mino nzvimbo. Uchitanga kusvika nechipi kana chikafu chaunotanga kusvika nekumbonodya chake kuri kuti waona mukana wekuti mine zvechikafu handisarudzi chiro chikafu ndorova. Kutongwa 17 years sofa ndapika 6.8. Unokwenda kuchitown? Kuenda kuchitongesa. Kuchitown kunozikanwa nokuti inzvimbo yekageto life so Christmas. Saka munotarisa kusvika muchitei so? Zvakawanda zvokuita so ndonowaka ndozvandinyatsogona chaizvo. Okay, tiri kutaura kuti senguva ino yatabuda zvanyaya kuti vanhu vabude inyaya yeChristmas. Christmas nguva yekuti tinosangana nevahama shamwari kune mabhendi izvo zviri patanza patori namacheso musi weChristmas muchanosangana hamuindi mega pamuchanosangana muchaona umwe vachifarirawo nemi vachiita sei muri kunotarisa kunoindarakta nevamwe zvakamira sei mukati meholiday ine? Kuitira kutowirirana vamwe semawirirana atakamboita patakamboendawo futi katoke chituvi baba saka takutongoita tichingojairana zoti tichingowirirana wati tichisanganawo panze. Munomwa here ngoma? Dora ndimo. Unoita zvechechi? Chechi handiendi zvangu asi dora ndimo. Saka muri kunaniko? Kuna mai kune mukadzi kunani kumba? Vari kuwezi vana mukoma nevakadzi zvese nana mai guru. Nevakadzi vakati wandei? Vakawandisa vamwe vacho ndivo vana mukoma ndo vakadzi vangu vese. Saka munotaura kuti vakugamuchirei sei nhasi? Vanotibata zvakanaka togamuchirana. Current fish pond that we are having, that we intend to improve and make it bigger. Chairman, can you take over and explain how we started this project of fish?
This is one of the open inmates. He's the chairman of the inmates who are remaining. Okay. The other chairman have already. Indonzi bezo kichima. Sungwa pano pa Konmara open prison. Chairman. Pane wasara wamwedu waenda kuzororo. Isu pano pa Konmara open prison takati tasvika takaona ma officers edu achita fishing competition kumadhemu aripo. Saka isu sevazungu takaona mvura iyi ichingorasika pasina kwairi kuenda. Ndobva tangoona kuti zvakakodzera kuti tichere dhamu mvura yedu youngana imomo yaungana yatotora howezi touya panapa kuti tizogone kunga tichiita mafishing competition ipapapo kana kudzionawo tee tichingonakidzwa nekudziona dziri ipapo. Ndo zvatakaita pano pa open prison. Superintendent Tandani Ndlovu, the officer in charge of this institution, Konmara Open Prison. Konmara Open Prison was established in 2000. It has a holding capacity of 108 inmates, and its major function is that this is a halfway home towards reintegration. Konmara Open Prison is the only male open prison in Zimbabwe. The other one is Marondera, it's a female open prison. So Konmara Open Prison is the only male prison in Zimbabwe, and our staff complement here at Konmara, we have 124 officers who are endowed with various skills. We have got farmers, we have got electricians, we have got plumbers, all the staff that works in the workshop, carpenters, mechanics, who impart the skills to our inmates. We also have education, who take our inmates through academic education. We also have social scientists who are our rehabilitation officers, who provide psychosocial support to our inmates through counseling, and also they facilitate home visits for our inmates. Konmara Open Prison, as I've alluded prior, it's a pre-release plan whereby inmates who come from closed institutions come here as a way of reintegrating them gradually back into the mainstream society. You have witnessed today some of our inmates who are proceeding to festive leave, where they were granted by the Commissioner General 7 days of festive leave, which means they will be starting from today and reporting back on the 29th of December. We broke our population into two groups. The first group is the one that we have witnessed going out for Christmas, and the second group will go for the New Year, is from the 29th to the 4th of January. Open prisons are designed in a way that they try by all means to emulate the outside environment. Inmates who are in this prison, they are not escorted. They are given time to think on their own, they schedule their own programs. This is a way of addressing effects of imprisonization that is found in closed prisons. In closed prison, an inmate is told it's now to go and bath, it's now time to go and eat, it's now time to do this and that.
And as such, the inmate is acting like a robot. Is not trained how to think. Hence, here in open prisons, we'll be trying to address those issues and make inmates think on their own, and also to manage their schedules. Unlike in the closed systems, in the open prison system, inmates, they can go for shopping. They stay in private rooms. They also put on their own clothing. Their cells, they've got privacy. An inmate can have his television set, his radio, everything in his cell. And thereby making a mistake by saying it's the cell, we call them dormitories. The cells, they are found in closed prisons. And the open prison system, as I've alluded to prior, we are trying by all means to ensure that we reintegrate into the mainstream society people who are equipped with the skills and also empowered financially. Here at Konmara Open Prison, inmates are given an opportunity to be employed in various organizations where they get a certain percentage. The rehab officer will visit the relatives or get to the homestead of that particular inmate and make his or her assessments, then try to assist the inmate in personal and social development. So do you somehow create the environments whereby the offender and the offended can have and can meet, or in? We appeal to the corporate board for them to come up and assist us, especially in facelifting this institution. We want to make the environment in this institution to be therapeutic on its own, so that inmates who be coming from close to the system, when they come here, they are supposed to actually see that there is a great difference, other than the issue of not being escorted, issue of staying in single dormitories, but the environment, the outside environment. If you look at the buildings, they need repainting, and also if you look around, we still need to spruce up and make this environment actually appealing and therapeutic, as well as being rehabilitative. We are also planning to have a recreational park where we are going to have a swimming pool and also a big wall where they will be having, they will be playing indoor games, so that our inmates, they relax and also feel that outside the environment, even while they're in this correctional institution. We also have a fish pond. Maybe we'll go there. We want to make it bigger. Then we also conduct some fishing competitions where that will help our inmates to relax. And also we are planning also to bring some horses, so that even when they are visited, they can even take photographs on horsebacks and also maybe take a ride on a horse, trying to make this environment actually welcoming, and also try to alleviate the stresses among inmates. And also we are also appealing to the outside community to support our reintegrated inmates by supporting their initiatives, because whilst they are in here, they are being trained in various skills. When they are practicing them out there, the community needs to support them so that they don't recidivate and come back into the prison. Okay, resources are yes, resources are always limited, but maybe somebody can, we don't want to impose, but
people can be driven by their own emotions to come and try and assist. But of paramount importance, what may probably also to have this institution mechanized. The institution is sitting on 804 hectares of land, and it has 80 hectares of arable land. And that 80 hectares is good fertile soils. If we get somebody who can assist us in bringing tractors so that our inmates can actually drive those tractors and do the planting, and also maybe assist us. We have got an aquifer here. We have got disused mines, mine pits that are filled with water. And if we can use that water to irrigate and make this area a green belt and almost feed the whole nation, if not the whole province, because the water is abundant. So if we get somebody who can assist us to irrigate the area, maybe by supplying us with center pivots and maybe pumps to draw the water from the disused mine pits, then we can go somewhere as an organization and also maybe contribute to the development of this country. So, okay, it differs with the level. If it's a short term or a temporal, then we can arrange and finalize it. But if it's a long or term program, then we need to engage the headquarters. We need to have memorandum of understandings being written, and also stating on what the inmates will benefit, what the organization will benefit, and also insurance. How are we going to cater for the inmates in case of an accident or an injury? So those are some of the issues that will come up, but they should be clearly stated in a memorandum of understanding that is approved by management. So what is the first port of call when they want to approach you? Is it this institution or they go to headquarters? This institution. They are supposed to come here, then if we agree, then we verify, then we write our correspondences to the national head office. So far, how many inmates are currently attached? 20 were attached to Konmara. Yes. So are they going to benefit the same program of like this we are attending today, going for, or the system will be, the arrangement will be in the hands of those companies? Yes, those companies, they suppose the officer in charge can intervene. If an inmate encounters any challenges, he has that liberty to call us, and we try to assist. And also in case an inmate has a certain challenge that may probably hinder him from reporting back on time, the inmate is granted some time to solve his issues. Katiri pano pa Konmara hatigari semagariro ataita tiri ku closed yogara tiri 40 kana 20 takaungana panzvimbo imwe chete. Pano pa open prison unozvigarira musoro mako wega, kana uchida kuwerenga unogona kuzviwerengera. Rehabilitation and integration. It's very successful through this means of communication. All right.
Okay, also maybe to add also the unlock of recreational park pinda hapa kuroba swimming yako uenda unoresta jo recreational park area yedu ye Konmara zvakanaka PR staff from headquarters and media crew. Okay, welcome to our education department. We welcome you here to our education department. Okay, Miss Mtuli, how are you? Can you brief us about the education development environment in relation to working with the inmates? We have got 11 students right now who are living. We are teaching like maths and English. So with we have been provided with teachers to aid up with the color scheme for the From what grade to what form to what tertiary? We are teaching at secondary school. Pano pa Konmara open prison tinogara tiri umwe ma single rooms sezvamangoona ndiri muno mumbama. Ndikaenda kuholiday ndikadzoka ndine zvinhu zvangu ndosvika ndozviisa hapo. For example pana apa ndiri kuita zvemagetsi. Ndinosvika munomu ndogona kunyora manotsi angu sezvo muri kuona paine desk riri papa. Ndanyora manotsi angu chero pakati peusiku ndogona kungomuka ndoisa light rangu on ndonyora manotsi angu. Ndoverenga mabhuku totora kulibrary pano pane library ndiri muno kana iwe uri pano unogona kungozvikira dhoo rako woenda kubasa kwako wodzoka wozvikinura dhoo rako uchingopinda sekukinura kwamangoona ndichingoita panapo ndo mararamiro atinoita pano paKonmara open prison. Teaching I understand there is old age, old stuff. But there's this new curriculum which requires a lot of resources, and this lot of resources, that's why the ministry, the organization gave this Konmara prison a lot of 5 new teachers, so that they can work hard, so that they can make these students, these learners, to be able to meet with the new curriculum. Create any challenges. Okay. Right, education office. Let's get into the education office and meet the teachers.
Welcome up to Connemara. Explain to us the purpose of this. Unogona kudzokera nechekumashure mbichana. I'm up for Konnemara on behalf of this Konmara Open Prison. This is our line for our inmates. They have enough time to sit, watch the TV as you can see. We also have DSTV where you can see any different channels of their choice. This room helps them to entertain, 1, 2, to relieve stress, because when you enter mind, they very dangerous in prison. So we want to keep them abreast with the outside, what they have news from what is happening within the world, from watching the TV, 1, 2, they can entertain themselves from music, even from other videos. They are free to watch at open prison. So we just want them to keep updated. Students. Okay, thank you very much. Is as early as 6 a.m. and the lockup is as late as 9 p.m. So they can even have those late hour series or football matches that are played within that time. Yes. Ogadzira nyama yako nani? Unakuwa na utozibikira ukangoenda stove yako unakona kuzibikira wewe.